Afrika yedu. Afrika. Tinotenda Mwari inoyava nguva yezviziviso. Chiziviso chekutanga ndechavanhu vagamuchirwa muchechi yavo masikati ano. Tine mufaro mukuru nhasi musangano raapostoli veAfrica pamusangano wechirayiro pano paDimbiti pachechi yemasikati ano tawedzerwa nevanhu 37. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Tikabatanidza nevakagamuchirwa kubva musangano uchitanga vava kuita 50. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Gamchirengon. Zvino kungati ngonzai Jesu Kristo nodo vaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zviye zvingagari nemi mose zvino kudzamarare kwekusingaperi. Amen. Amen.
Afrika yedu. Amen. Afrika. Mungaji sununga zenyu mna maseko. Afrika yedu. Amen. Afrika yedu. Ruregerero wana wa Mwari. Exodo 20 verse 1. Mirairo ya Mwari negumi. Zvino Mwari wakataura mashoko ose akati, ndini Jehovha Mwari wako, wakakubvisa munyika yeIjipita, muimba youranda. Usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakawedzwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ni Jehovha Mwari wako. Ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rovanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita Jehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haangaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete riwe dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti ramazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura kwako nhema, usachiwa imba yokwako. Usapupurire wokwako nhema. Amen. Usapupurire wokwako nhema, usachiwa imba yokwako. Usachiwa mukadzi wokwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Kudzai Jehovha. Kudzai Jehovha. Ndoda, ndoda, ndoda. Amen. Ndoda. Ndiani Bishop ndoda. Ndoda, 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 Mwari
yamuri. Ngakumbemba yara remisi. 2, 3. Ndoda. Pana ndoda. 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 Marimu yamuri. Ori wangu. Dakatengwa. Neropa raishe. Ndava wake chose. Vakauya vame vachibvunza tinavonere womudziro namuponesiwe Yesu tinodaro Amen. Vachitanga vachiti vambobata vabata zvavana vamwe kudzidza hakuperi vanhu vanodzidziswa hanizve dzidzisai vadzidzisi vanhu vake mudzidzise vanhu vake mwari mudzidzise vanhu vake kuti dzose nzvimbo dzinachidzidzisa kwese kwatinoenda naye ndo basa renyu. Haleluya. Mweya wangu unomuponesa ndakasunungurwa ringandinisiswe ndichavenjiwasu. Hanizvere. Ndoda mabataka. Amen. Mweongo nokusinga 2, 3. Doda,
makadaro. Moramba makadaro. Mazinzwa. That is good. Amen. That is good. Amen. Baba no fara. Jesus no fara. It's already. Yes. That's very good. Moramba makadaro. Anjada vanondida. Vanondichoka nemwose. Vanondiwana. Vandiwana wana upenyu. Unogirwa nyasha naJehovha. Gloria. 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 Vakakomorerwa. Vakadzi vanoda Mwari. Navarume vanoda Mwari. Vakomana vanoda Mwari. Vanasikana vanoda Mwari. Vatungamiri vanoda Mwari. Navateveri vanoda Mwari. Vakakomorerwa. Amen. Inaisha Mwari wako. Nomoyo wako wose. Nesimba rako rose. Nenjere dzako dzose. Wogoda vamwe vako. Sokuda kwaunozviita. Idai vavengi venyu. Ropafadzana nokutambudzai. Varopafadzai musingavazvidze. Nokuti havazive. God is love. Mwari rudo. Kamuna chindoziva Mwari kuda Mwari sikado kwake. Mureve nema. Rokwada imo mari. Mazvinzwa. Moramba makadaro. Munotsvaka chakazvisha. Ichokwadi. Amen. Vose vanomuda vanomuwana. Havasana chimwe chinhu. No. Amen. Vamirira kuuya kwaJesu. Havasana chimwe chinhu. Amen. Garai pasi vanhu vamwe vaona. Moramba makadaro. Africa forward. Never backward. Forward mukuda Mwari. Forward mukuda Jesu. Forward mukuda vanhu. Forward mukuda vavengi. Forward mukuropafadza vavengi. Nokuti havazive. Hallelujah. Amen. Jesu. Give it our say. Gloria. Hallelujah. Amen. Kirita, Jisera, Christ and Makasta. Amen. Africa yedu. Africa yedu. Tinotenda Mwari wakatuma muranda wake Ernest Paro Mwajo wa Africa. Amen. Ane umambo wakatungira munyika ino yeAfrica pamazuva ano okupedzisira. Africa yedu. Wakambozviratidza muJerusarema. Achizviratidza kumwanakomana waAmos. Amen. Wainzi Isaiah. Isaiah achimuona anoti iye agorero kufa kwamambo Uzia. Amen. Ndakaona Ishe agere pachigaro chake choushe. Amen. Chirefu chakakwirira. Mupendero nguo dzake yakanga ichizadza tembere. Amen. Kumusoro kwake kwakanga kumire serafimu. Imwe neimwe yakanga ina mapapiro matanhatu. Amen. Maviri acho yakanga yakafukidzana nechiso chayo. Amen. Maviri acho yakanga yakafukidzana nemakumbo ayo. Mamwe maviri yakanga ichibhururuka nayo. Amen. Imwe ikadanidzira kuna imwe ichiti. Mamwe maviri yakanga ichibhururuka nawo. Amen. Mamwe maviri yakanga ichibhururuka nawo. Africa yedu. Amen. Imwe ikadanidzira kuna imwe ichiti. Muchene! Muchene! Amen. Muchene! Yehova ondo. Nyika yose izere kupwinya kwake. Africa yedu. Amen. Izwi iroro rataura chete. Zvinezvi tinoti nyika yese ngaizare kubwinya kwako. Amen. Chaizvo. Africa yedu. Nyika yose ngaizare kubwinya kwako Mwari. Amen. Zvinoita. Zvakuita. Amen. Africa yedu. Zvino isu tinoti nyika yose ngaizare nekubwinya kwaJehovha. Africa yedu. Ndozvakataura izwi. Tinoti kutara kuna Mwari. Isu tiri kuti nyika yose ngaizare nekubwinya kwako Mwari. Amen. Africa yedu. Zvino isu tinoti nyika yose ngaizare nekubwinya kwako iwe Mwari. Africa yedu. Sezvakataura izwi rake. Amen. Rikati muchene. Muchene. Ye Jehova ondo. Amen. Nyika yose izere kubwinya kwake. Africa yedu. Izwi iroro rataura bedzi.
akaziva kuti ini ndiri mutadzi nevose vagere mujerusarema vatadzi vanoda rudzikino runobva kumusoro kudenga Afrika yedu. Serafimi ikaburukira kwaari yakabata zimba raipfuta moto yaikanga yatora nepato paaritari yaJehovha ikauya rikagumura muromo waIsaya rikati tarira zimba iri ragumura muromo wako zvakaipa zvako zvaregererwa zvivi zvako zvadzikinurwa. Ropa akazokwanisa kutaura naMwari chiso nechiso akanzwa izwi raJehovha richiti kwaari ndianiko watingatuma ndianiko ungatiendera Afrika yedu. Ndiro izwi rakauya kumuranda wake Paul Mwazhi weAfrica pamazuva ano okupedzisira richitaura kwaari mugore ra1951 vachinge vamboita inonzi divine orientation Afrika yedu. Nokuti pakumutswa kwake achimutswa mugore 1918 afa neinfluenza ipapo ndo pakazotanga kurarama naJesu Afrika yedu. Vachifamba vose vakanga vachifamba vose pazera ravo rose kusvikira vakure adzidze chikoro chake chose vakanga vachifamba vose Afrika yedu. Chinoshamisa ndechekuti kana ari pazera rokufudza mombe aionawo Jesu Kristu ane zera rokufudza mombe Afrika yedu. Asi manje gore ra1934 ropo wakazoita divine orientation vakumuzarurirazvo kumusoro kudenga Afrika yedu. Ropo akataridzwa nezvescroll bhuku yakapetwa yakanyorwa mukati nokunze kwayo yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Bhuku yakanga yaonekwa naJohani ari pachiwi chePatmos Afrika yedu. Vamubhoirisa mumadhiramu akanga ane oiri mushure mekunge aparidza nezvokukosha kwezita raJesu iri nokushamisa kuponesa kwake. Vakamubhoirisa mumadhiramu akanga azere neoiri kwemaawa anokwanisa kuita 24 Afrika yedu. Vakanomutarisa vakaona ari mupenyu vakasatenda kuti munhu uyu ana Mwari asi vakatanga kumupomera mhosva vakati munhu uyu muroi vakamukandira kuchiwi chainzi Patmos waive rukangana rwerwoga pasina kana chimwe upfumi waiwanikwa ukoko Afrika yedu. Ipapo ndo pakachikumbira mweya wenjere nezivo ndo pakachikumbira maziso omweya mutsvene akatanga kuti robo ndipemeso ndione pauziri kudenga ndivaone vanofara kunashe zviya zvavaive panyika vaichema musodzi. Ndivaone vanhu utsvene vanofara kunashe zviya zvavaive panyika vaichema misodzi Afrika yedu. Ropa akataridzwa scroll bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe Afrika yedu. Akanga achitaridzwa nezvebasa raizoitwa panguva ino yedu Afrika yedu. Saka muranda waMwari Paul Mwazhi weAfrica akazoona Ishe Jesu mugore ra1934 achizarura iyo ibhuku yakanga yataridzwa Johani Afrika yedu. Vomufaro watinawo nokuti umambo hwakatungira muAfrica pamazuva ano okupedzisira Afrika yedu. Saka manzwa wakaparidza masikati anga achitaura nezvemakarakteristics emutumwa asingakwanisi kuwanikwa kana tiende pano panyika Afrika yedu. Nokuti basa raanokwanisa kuita nderekuparidza kukosha kwezita raJesu nokushamisa kwokuponesa kwake Afrika yedu. Basa raari kuita pano panyika rokuparidza kukosha kwezita raJesu nokushamisa kwokuponesa kwake. Kekare ari kuita rimwe basa risinamboitwa nevamwe vatumwa vari pano panyika rokugadzira chirayiro chinodyiwa nevatumwa kudenga chichidzaswa chichizodyiwa nevari panyika pano pasi Afrika yedu. Compound duty rikuitwa nomuranda waMwari Paul Mwazhi weAfrica Afrika yedu. Ino ndo basa rakafanira kuitwa ro basa ratinoda kudzikira iri rokuparidza kukosha kwezita raJesu uyu wakatida nokushamisa kwokuponesa kwake Afrika yedu.
Africa. Vhangeri yakambodzidziswa mune rechitatu Africa yedu. Joani Marange mwanakomana wamomberume achitaridzwa nezvevhangeri iyi akanzwa izwi kudenga richiti kwaari namata mugore ra1935 musi wa5 August akanzwa izwi richiti kwaari namata nokuti akanga achida kutaridzwa nezvevhangeri iyoyi Africa yedu. Anoti pandakanamata ipapo ndakataridzwa chizaruro chikuru kwazvo. Ndakaona ngoro ichiburuka napakati pedenga. Ina mabhiza maviri makuru kwazvo. Ina mumwe murume akanga arimo ndakanga ndisingazivi. Ikaburuka. Murume uyu akatanga kutyaira ngoro iyi ichienda kumabvazuva ndokupinduka ndokuenda kumavirazuva ndokuenda zvekumusoro north ndokuenda kunyasi south. Ngoro iyi yaifamba kwose kwose ichifamba zvakaenzana ichimhanya kwazvo Africa yedu. Hanzi ngoro iyi yapedza kufamba yakazokwira kudenga. Ipapo ndakazoona pasi rose ranyoroveswa Africa yedu. Ndiyo ngoro yakaonekwa nomuranda waMwari Paulo Mwazhuru Africa musi wa10 August 1967 achidudzira achiti ini navandave navo takanga tiri mungoro charioti yaikwevewa nemadhongi maviri makuru kwazvo. Rimwe ndakanga ndichidaidza kuti Moses, rimwe ndichidaidza kuti Daniel. Madhongi aya aikwevewa nesimba guru kwazvo achimhanya achienda mavirazuva ndokupinduka ndokuenda kumusoro north ndokuenda kunyasi south ndokuenda kumaodzanyemba. Akaenda kwose kwose achikweva nesimba guru kwazvo kunyangwe mumakomo kunyangwe munzizi huru kunyangwe pamikwidza aikweva nesimba guru kwazvo. Izvi zvaizoreva kuti ivhangeri iyi yaizoenda kumarudzi ose pasina chidziviriro Africa yedu. Vhangeri yakatumirwa muranda waMwari Paulo Mwazhuru Africa. Saka tichiti takapiwazvo kudenga naPauro. Haisi vhangeri yavanhu iyi. Haina kugarwa pasina munhu iyi Africa yedu. Yakaburuka ichibva kudenga. Ine zvapupu zvakapupurwa nevanhu vanogara pano panyika Africa yedu. Haina pasina vanhu kuti nomunhu. Haina kugariswa pasina vanhu. Haina kugarirwa pasina vanhu vachirangana. Nai takamboita ungano kuti rangane. Ngatite sesu. Yakaburuka kudenga. Yakaburuka ichibva kudenga. Haina kugarirwa pasina vanhu vhangeri iyi Africa yedu. Saka tichiti takapuwa zvokudenga naPauro Africa yedu. Chirayiro chatinodya chakabva kudenga. Iri sabata iri izwi rashe rousingaonekwi rakati the holy Sabbath of the Lord Africa yedu. Zvose zvakaburuka zvichibva kudenga. Hazvisizvo vanhu izvi Africa yedu. Uprofita Isaiah 53 uchamudzika kwamuranda waJehovha panzvimbo yedu Africa yedu. Ndobasa rakafanira kuitwa iri rokuparidza kukosha kwezita raJesu uyu nokushamisa kwokuponesa kwake Africa yedu. Kutambudzika kwamuranda waJehovha panzvimbo yedu Africa yedu. Verenga. Ndianiko wakatenda zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kunani? Nokuti wakamera pamberi pake sabukira nyoro somudzi unobuda pavhu rakaoma. Haana chimiro kana umambo. Kana tichimuona hakuna kunaka kuti timude. Africa yedu haana chimiro kana umambo. Kana tichimuona hakuna kunaka kuti timude Africa yedu. Ishe Jesu Kristu wakafa rufu rwairwadza kwazvo watinoti pachirungu capital punishment. Kana tiri pano panyika tinozviziva isusu kuti kana dziri mhosva dzinotongwa nebazi rimwe chete rehurumende rinonzi judicial president Africa yedu. Bazi rinobata kubva kumasabhuku kusvikira kumusoro kuna chief justice nevamwe majaji anomubatsira
pakutonga Africa yedu. Asi pari pangu pokuti Chief Justice akwanisi kupa chirango ari oga, anotanga kuzivisa ma-executive members na president nevamwe vakadzi vemutemo ratinoti legislature Africa yedu, otanga kuvaunganidza vose ozopa chirango chatinoti icho capital punishment. It's a premeditated and planned human loss of life by the ruling government in response to a crime committed by that legally convicted person. Nzira inoshandiswa nehurumende inenge iri kupa nguva iyoyo yokutora upenyu hwemunhu mushure mekunge varangana kuti munhu haachafani kuti ararame panyika Africa yedu. Norufu rwakafiwa naIshe wedu Jesu Kristu. Ishe wedu Jesu Kristu wakatambudzwa namaroma akafa nenzira yavo. Rudzi rwechiRoma rwaitumidza kuti aboli suspended, kureva to suspend a condemned person on the unfortunate wood Africa yedu. Vaimurembedza nenzira yavanhu, vakamupomera mhosva dzaibata vaprista vakanga variko. Zvikanzi taona munhu uyu achizviti achaputsa temberi agovakazve namazuva matatu Africa yedu, kuti vaprista vakanga varipo rima rakanga rakavaputira riwedzere Africa yedu. Vakamupomera mhosva dzaenda kumadzishe. Zvikanzi taona munhu achizviita mambo wavaJudha Africa yedu, kuti nana Herodhi vanzwe hasha, zvisimudze nehasha dzana Herodhi. Vakamupomera mhosva dzaenda kuna gavhena akanga ari panguva iyoyo vaAugusto Kesari. Zvikanzi taona munhu achitsautsa vanhu kuti arege kubvisa mutero kuna Kesari Africa yedu. Vakamutora vakamusunga nemukuru wezana vakaenda naye Africa yedu. Asi chinotishamisa manje paruponeso rwake Mwari uyu, chinotishamisa chinhu chikuru ndechekuti meso ake kunyamba akanga achiitirwa zvinhu zvakaoma kudaro haana kuona uipi hwemhondi dzaimuroera pamuchinjikwa Africa yedu. Nzeve dzake hadzina kunzwazve mazwi evanhu vaimuzvidza nevaimutuka. Akangoita segwai rinoita kunobayiwa Africa yedu. Wakarembedzwa pamuti, haana kuona discord raiitwa panyika. Nokuti chinonzi discord panyika kureva kuti things are not done accordingly. For it is a dog which swerves its tail and not a tail to swerve the dog Africa yedu. Kuti imbwa ndio inotsikidza muswe wayo, asi kwete kuti muswe utsikidzei mutumbi wembwa Africa yedu. Haana kuona discord rakanga riri panyika revanhu vaimuzvidza nekumhura. Haana kuona discord rakanga riri kudenga kekare Africa yedu. Akaita segwayana. Mashoko ake okutanga pamuchinjikwa akanga ari okuregerera Africa yedu. It was the words of reconciliation and forgiveness. Vakati vachimurovera mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe, iye akatarisa kudenga kuna Baba ndobva ati muvakanganwire nokuti havazivi chavanoita. Africa yedu akati varegererei, akati Baba varegererei, havana chavanoziva Africa yedu. Akanga ari pakutambudzika, asi shoko rake rokutanga akakumbira ruregerero kuna Baba kuti aregerere vanhu vakanga vasina chavanoziva vari panyika Africa yedu. It was the words of reconciliation and forgiveness. Kuti zvaakadzidzisa vadzidzi vake zvisadzikiswe, achiti Baba vangu vari kudenga vanokudzwa naizvozvi kuti imimi muende mubereke zvibereko. Baba vangu sezvo vakandida, neni ndakakudai, garai murudo rwangu. Kana muchichengeta murayiro yangu, muchagara murudo rwangu. Seni ndaichengeta murayiro yaBaba vangu, ndichigara murudo rwavo. Zvinhu izvozvi ndakazvitaura kwamuri kuti mufaro wangu ugare mamuri nomufaro wanyu uzadzikiswe. Uyu ndo murayiro wangu kuti mudane. Hakuna munhu una rudo rukuru kuna uyu kuti munhu arashire hama dzake upenyu hwake. Imi muri hama dzangu, kana muchichengeta zvandinokurayirai
asi ndinokuidzai hama nokuti zvose zvandakadzwa kuna baba vangu ndakakuzivisa izvo ima hamuna kundishanangura asi kuti ndakakushanangura imi ndakakuisa kuti muende mubereke zvibereko uye kuti zvibereko zvenyu zvigare kuti chinhu chipi nechipi chamunokumbira kuna baba muzita rangu vakupe icho ndozvandinokurayirai kuti mudane. Kana nyika ichikuvengai moziva kuti yandivenga ini. Kana nyika ichikuvengai moziva kuti yavenga ini kutanga Afrika yedu. Kana maveve nyika yaida vayo asi zvino musive nyika asi kuti ndakakushanangurai panyika saka nyika inokuvengai. Rangarirai shoko randakareva pamuri ini ndichiti muranda asi mukuru kuna She wake. Kana vakanditambudza ini vachakutambudzai nemiwo. Kana vakachengeta shoko rangu vachachengeta nerenyuwo. Asi izvi zvose vachakuitirana kuda kwezita rangu. Vazoona norera vana vari kumayunivhesiti kubatsira mubasa rokusikwa kwenyika yeAfrica iyi. Hazvisi kuita here? Achiri yehu achiri munhu izwi raMwari wakagarwa naMwari. ndiMwari ari kutaura. Jesu Kristu ari kutaura ari mhari. Ndinogoneka nomurizvo ndorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagokubatsira mubasa rokusikwa kwenyika yeAfrica iyi. Hazvisi kuita here? Ndiyo muwavo.
pamusoro anotida. mumwe aripo pamusoro anotida Africa yedu. Akauya muJerusarema akavadzidzisa nokuti haana kuuya neruzivo rwake rwokudenga nokuti vanhu vakanga vasingakwanisi kumugamuchira, asi akauya akazviita munhu kuvanhu kuti agone kugamuchirwa navanhu Africa yedu. Akatanga kuvadzidzisa achivapa mufananidzo yezvinhu zvavanoona yatinoti iyo baseline evaluation yokuti kana uchidzidzisa vana vegrade 1 kana dziri swamu hautangire kuvati the integral of 6x plus 7dx Africa yedu nokuti vanovhiringidzika. Unoita yatinoti baseline evaluation kana dziri metsi unototanga nekuvadzidzisa zvemadhadha neuku dzavanoziva kuti madhadha 10 ari pamutsetse ndikabvisa rimwe chete kunosara mangani, ipapo unokasira kubata Africa yedu. Ndozvaakaita Ishe Jesu Kristu achiuya uyu. Wakauya muJerusarema akavataurira nezvemufananidzo wemufudzi wakanaka Africa yedu. Akati zviro kwazvo ndinoti kwamuri, usingapindi nomukova mudanga ramakwai, asi unokwira nokumwe imbavha negororo, asi unopinda nomukova ndiye mufudzi wamakwai. Murindi womukova unomuzarurira iye. Makwai anonzwa izwi rake. Unodana makwai ake namazita awo nokuaperekedzera kunze. Kana abudisa makwai ake unaatungamirira. Makwai anomutevera nokuti anonzwa izwi rake. Ndini mukova. Kana munhu wapinda nenu uchaponeswa, uchapinda, uchabuda, uchawana mufaro. Ndini mufudzi akanaka. Satani imbavha akauya kubagura nokuparadza. Ini ndakauya kuti vanhu vose vave noupenyu, vave nowakawanda. Muranda asati ari mufudzi wamakwai, makwai asati ari ake, unoti kana achiona bere richiuya unotiza. Bere rinobvuta nokuaparadza. Unotiza kazvaari muranda, haana hanya namakwai. Ndini mufudzi akanaka. Mufudzi akanaka anorashira makwai ake upenyu hwake. Namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino, newo ndinofanira kuuya nawo achanzwa izwi rangu richaboka rimwe chete nomufudzi mumwe chete. Baba vangu sezvo vanondiziva, neni ndichiziva Baba, ndinorashira makwai angu upenyu hwangu Africa yedu. Wakazvidzwa nokurashwa navanhu. Munhu wokurwadziwa wakaziva urwere. So munhu unowanzirwa navanhu zviso zvavo wakazvidzwa nesu achida kumukudza. Zviro kwazvo wakatakura matenda edu nokusimudza kurwadziwa kwedu. Asisu takati wakatambudzwa, wakarobwa naMwari nokumanikidzwa, asi wakakuwadzwa nokuda kwokudarika kwedu, wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurobwa kwakatiigira rugare, kwakanga kuri pamusoro pake. Takaporedzwa namavanga ake, isu chose tanga takarashika samakwai. Takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuimba kwedu chose. Africa yedu wakazvidzwa nesu hatina kumukudza. Wakanamata, miri wake ukabvinza dikita achinamatira nyika. Akatanga kunamata ari muGetsemani, vakamutora vakamusunga, vakaenda naye kuna Pilato, vakamutora akatambudzwa achinjikanwa. Avaitumidza kuti body inflex kana kuti maparticulums Africa yedu. Akanga ari matanda aigadzirwa mondi, asi ndo akagadzirwa iye, akananga nawo Gorogota. Vakamutonga wana Pilato, vakamutumira kekare kuna Herode. Akabva kuna Herode akadzoswa zvekuna Pilato, akatakura chinjikano, akaroverwa pamuchinjikwa Africa yedu. Asi kuti isu tose tipone, tive vakanaka kuti tiende kudenga, taponeswa naye. Ndo basa rakafanira kuitwa rokuparidza kukosha